takagara nemurume wangu azvakareba akaita mhuri tikarima tiri pamwe chete nemurume wangu. Pamusoro pezvo akazotora umwe mukadzi, atora umwe mukadzi kudaro arugare hwacho hwanga huri tokushungurudza kubvira 2003 ndo pakatotanga kushungurudza upenyu hwangu ava nemumwe mukadzi iwowo. Tarimwa kudaro vata 2003 ndipakatanga kundishungurudza. Handishungurudza dai ndakangoshingira sezvo ndandiri kuda musha wangu nemhuri nemwana wangu asingotsarukana kuendeswa kuchikoro. Mari yemabhanana waitoja wega murume nemukadzi. Ini changu ndatowa mushandi paumba ipapo zvese ndingaitoita iwo chavo kudya mari chete. Zvadaro mai vangu akashayika. Baba hamba aikochema amai akanziwe enda ndiri kuchera, haana kuuya. Ndikagara kumba haana kuuya. Yacho anyaradza mapepa achingoya kubva kumba kwedu. Mukwasha tine nyaradza musi wa 28 June. Murume hamba kunyaradza amai azina enda. Murume haana kumbotenda. Ndakandienda kundoenda ndega. Kusvika nzino wabereki iwe zotungoona wega wewe. Murume wako tikuona pamukwasha ndinofamba sei. Abva ndatanga kutsanangwa ndakati ini nzvimbo ndaimbochidza nzvimbo yakuno ndakati yakushingira imba yangu izoenda kuzozvidura. Murume asvika kundibvutira mbasha dzake dzese aisamba mamainini. Asvika zvekuramba sadza rangu harichadi kudya sadza racho, asi mhindu handisumbudzwa kuti chii chachiripo. Vakanzi izvi zvanyanya. Sasa tiende tobvunze rubvunzidziro chokwadi kuti mukwasha akamira pazvipi chaiko chanofanirwa tiri pamwe chete. Vabereki ndakaenda naye. Vakanzi isiso kuti pakasvika direct kune mukwasha hazviiti. Isati shure kuna sabhuku zvare wamambo. Vatasvika kwazvare wamambo. Mambo kwazvare wamambo sabhuku mangu. Akasvika kudaidzwa murume wangu auya kudaro kuzvara mambo sabhuku aundobvunza akazi Winston umbogara sei nemudzimai. Akanzi inini hai ndakasatsangana naye kare hapasina zvanibatsira chatora chibhuku kwandiri zvokutotimi matezvara matoita matouya manditoremiwa nemutoro gupuro iri dhora iri mwanei rafambafambani mutoende chamudiba chatora chibhuku. Vandati inini mari nyaya yangu haisi kupera pano ndiri kutoenda kwamejasi kwamutasa chaiko kwa-DC. Kucho ndakaenda kwa-DC manyaya yangu vandamanga musi wa 25 mapepa bvanyo 25 July mapepa bvanyowa ndobva ndaendesa masamanisi haana kupindura murume wangu. Samanisi yechitu yazotoenda namesenje kukoti yanyorwa musi wa 17 August. Ndiye akazoenda kuenda kwa-DC. Asvika kwa-DC ikoko zvakanzi inini mukadzi aina kumuramba venyu kanobvunza mazita ezvaro angu anga aripo andori ega ndisiko. Ndakuenda kwa-DC ndakunzwa mhindreyo takanzi iwewe peba yako ndaiye kunzwa nyaya yangu. Sai murume wako akasvika kunoko makazodiwa mamutonoramba uri pafoni. Kanzi akati ndiri kukuda. Ndikati kudai munhu abvisiwa gupuro kunda kwacho kana nefoni anodiponera kana kutaura neni asingotaura. Kazi matsamba akabva kumasamanisi pane musamanisi akakupa here kana tsamba yatakanyora isusu kuti wope mukadzi wako kwamandeya uko iko ari kuvabereki. Murume haina kumbomuona tsamba haina kumboona kana hwani kana kumuonawo chimeso kumba kwedu kwamandeya iko ndakamira nyaya. Ndakapedza mari ndindofamba kuenda kwa-DC. Ndichifamba ndakaenda 10 times murume handingasangani naye. Kuzosvika ndoti ndazobvunzuridzawo vamwe ndandisiuziva vakanzi aiyo nyayako kubva 15 July 2025 up to now enda neyewo kwamambo mutasa ita nyayako yakatopera ndayakatodzika ukadzoka mukati memasuwa akumusha mako nemhuri. Izvozvi mhuri yamutaura iri musango ini ndiri musango hapana mwana atodipa pari pese tatotetedzwa ndiwo vari vari. Bva ndati ndivo kuzouya kwamambo mutasa kuno kuti ndibatsiridzire. Alright. Nyaya yenyu iri kuti nyaya chamudondipasiri chi ndoda stendi yangu ndakatanga kuita stendi yekwabu pandabva ndaita stendi yekwarori ndaita 15,000 bricks
kubva kwandandoita ndichibva kwaDC ndiri kutega ndisvike paseni kusvika 15,000 adriksta pasina ratwagirao. Ndabvunza Nixidor zvakanzi murume wako akatengesa. Akati ane transport yake pana akatengesa mbiri. Asiri kunditaurira here ichitoda kuaka musha. Alright, is right on the door. Nefield. Alright. One professor. Mataura ninyi gupuro. Kumba kuingwa kwa gupuro. Ana akabva nzi gupuro akabva aritora ndiye ndakaramba ndakati napana kwanene kutsaka inoita. Ndakaramba ndakatisari pamondeshwa muda. Ndati kumba kuingwa kaenda gupuro here. Handina kurinonga ishe ndakasara. Haikona kulimbona na baba wenyu. Akaenda mabereki wake wakauya kuona kuti. Tupaka budisira kumaita muekuenzanisa na otherwise he as a person hana kuenda kwana hana ba anatezera wakauya basika bawa akanzi mazvita ini wauya imimi muri tu muchini murume nemukadzi isusu tiri tu muchini murume nemukadzi muchini murume nemukadzi inini murume wangu ndinotomuda ingaa zvakanichamisa kutondipa gupuro kana akukupa gupuro timinzi kuti iye hachakupa asi inini panodanana vanhu vanorambana vanhu kachiroma paunosangana navanhu vese kuti shamwari zvakona hatichadanani one unonge achikuda one haachadi angava mukomana kana musikana vanonzi adini warambana pano umwe anoramba runyengerera handiti asi umwe wadini watomubva oni haachadi saka ndosaka ndokubvunza kuti imimi muri true pachiine marriage here kana kuti hapasina because musati zviri kwani nekuti inini chandiri kunyanya kukubvunzirai mubvunzo ndiri kubvunzirai mubvunzo ndekuti ndimi makamhangara nyaya ini sekuona kwangu ishe hapasina marriage ndakahwara inini ndakahwara zvemutiri munhu andituma nesuti yamama ndiri munzira ndakandobva ndatotanga kuhwara nepondi anga andipa ndizivi zvanga aita izvo handiwo pane nyaya yanga mapindura mbichana pamanotoenda nesuti ndabvunza kuti pachine marriage here pakati penyu imi nemurume mukati hapana hapasina ndiri kamandiwa kumba kwandaka ndaiti ndinoenda zvendotenga ndiri kumba kwedu kwamakabara kumusha wenyu makasiyirani musha wangu ndipo ndandingofambisa matsamba iwa kuda kudzoka makadzingwa here akabvira kuti inini asambosike kumba kwangu gupuro iri usatsike kumba kwangu Namira pamberi pedera mambo mutasi. Namira pamberi pedera mambo mutasi. Namira pamberi pedera ishina mutasi. Namira pamberi pedera mambo mutasi. Namira pamberi pedera mambo mutasi. Sari chokwadi. Yesu tunataka ndiye chokwadi. Machapa pale moshi. Matana moshi. Mwaya mbatsiro. Ana mbatsiro. Right, pamuza ndakuita atinopedza nguva ani tinokutaura chokwadi vachirume vatangudii toda kupedza nyaya kuroora mukadzi haisi mhosva kuroora wakadzi 10 haisi mhosva asi chiri important chekuti kana ine wakadzi 10 wese uri kuvada here uri kuvapa mukana wakafanana here uri kuvapa here kodzero dzavo sewakadzi because pane chimwe chinhu chekuti unoti une mukadzi asi zvakafanana nekuti hauna mukadzi because chinhu chinonzi munhu ane mukadzi one
is being responsible as a husband. Kuchengeta chi mukadzi nechi newani. Anzo then kuzopinda zvomagumbezi ndizvo kuzadzikisa kuti muri murume nani and asi chiri important ndechekuwirirana, kutaurana chokwadi, kuchengetana nekunzwisisana. Saka inini ndoti ndinotaura chokwadi zvataura nambuya mazvinzwa kuti mbuya wataura nyaya kuti makaroora mukadzi wechindani wechipiri, asi maroora mukadzi wechindani wechipiri anditi ndo pakatanga dambudziko rekugara kwenyu nechi nemudzimai wenyu wekutanga. Ndizvo saka ini chandoda ndizive ndechekuti nemukadzi uyu muchiri mese here? Yes. Pamusoro iyi ini ndamira pamberi penyu ndiri kuti ini mudzimai ndinomuda. 2 nyaya ingoripo chete pamudzimai wangu uyu inyaya yekuti wakarwara, kurwara pfungwa. Ndikaenda naye kwatezvara, atezvara kwandibvunza kuti wauya kumusiya here pano kana kuti wauya tibatire pamwe chete. Sure, tikabatira pamwe chete, ndauya kuti tibatire pamwe chete akuona zvararisa mudzimai wangu anditi, which is in 2019 muna May. Zvadaro takabva tafamba natizvara tese patataka kuenda kowabatsira profit, nekuti ivo ndivaitoziva kune vanhu vaibatsira. Ini ndakangoenda ikoko ndichida kutenda mudzimai wangu, mudzimai wangu ndakuzwa chicharwa chisina mudzimai wangu. Sure, takabva taenda kuti koko sure tasvika awa profit yo wakabva wabata sure tazoona panapa tikuona musha umu mune magamba 3. Tikati saka magamba 3 iwawa mushure mekunga iwe watumwa ndwati vatezera kuti mkwambo uchititengera suti uye kunoku. Sure, ndakazvita kudaro kuti sure nditenge suti yambuya. Irai baba. Alright. Musamixe zvinhu zvingana 3 kana 4. Yes. Alright. Ipapo alright. Zvada. Alright. Ndatana kubvunza nyaya chii? Yesutu. Ndabvunza mubvunzo very chii? Content. Very simple. Yes. Andrew. Yes. Wekuti imimi nemukadzi uyu muchiri mese here? Mukadzi uyu muchiri kumuda here? Ndiri kubuda mukadzi wangu. Tatopera. Izvo makuchitaura manje madetails pekuti sutu uyu akazoti ndakatakurawo sutu nepondo amene zvakaitwa ndikabonha murodi ndikadii handizonyaya iripo. Chekutotanga chamataura chiri important kwandiri ndechekuti mati muri chii? Muri mese nemudzimai, mudzimai murudi murumuda. Ndo chekudi izvo. Mataura imi kuti nyaya yekuti chakati muende kumba kwana tezvara nemudzimai, akanga arwara. Yes. Anzvo. Tikati mukadzi arwara maenda kwana tezvara, makarapisa here mudzimai? Takafamba. Makarapisa here mudzimai? Takataka kufamba pakutsvaga haana kurapwa ba, haana kurapwa. Because reason yekufamba ndeyekuti muruda kuti mharapwe. Yes. That's the reason. Yes, good. And ndosaka ndabvunza kuti makarapisa here? Haana kurapwa ba. Mukati haana kurapwa. Accept. Saka izvo asina kurapwa muhamba chidei. Zvachidaro asina kurapwa ini ndakabva ndachitobva kumba. Tikati nyaya yese tafamba kudai tichingozwa takafamba maprofiti anokwana 3. Tafamba maprofiti 3 vachingotara zvimwe chete. Zvikazi no chimbondio tikuona maprofiti aya uri kuita kunga udini uri kubatana nawo tachinja takuda kuenda kune n'anga. Ndati hazvindei vana sekuru tinofamba toende chako ndikudaida kunzwa kuti mudzimai uyu chinyi. Sure, takabva tafamba tikabva tafuma bva taenda kuMozambique
mubhuku ramakore pataenda mubhuku ramanhari ndiko takaenda takati sekuru wangu sisi wake uyu nehanzvadzi yake yanga iripo nemuzukuru wavo ndiyaiziva kune n'anga neniyo wechi4 nemuning'ina wake iyeyu mudzimai muning'ina wake taita 5 tachienda shuwa tasvika kune n'anga ko shuwa n'anga ikati ndiri kuona mafamba stereki ikati shuwa tafamba mai saka famba kumaita uko hamusi kutaurirwa here ikati wari kutaura but tutadza kundisana zvatichataura panapa ndizo futi zvamakataurirwa uko ndozvinotaurwa panapa ndikati alright shuwa wakabva wabata zvimwe chetezvo musaite chimanyika pa takabva apa obva kuti zvamakabata apo ndizvo tabva taenda zvamakabata chii magamba matatu ari mushambao magamba matatu ari kuitei magamba hamichazivi kuti iyo ari kuite mushambao ari kuitei ndakabvunza tikazi munomuka hamune chingobatwa pachingoitika pamusha munomu zvisina kubviswa baizvo kana wakarwa wacho sachimbude hamuri kutaura chiro baba ndati bambo magamba matatu aya muri kuti ari pana mai ava akazi magamba matatu ndei ndengozi here ndechii magamba matatu ati chikwambo aiwa saka chikwambo ndo chinoita magamba matatu chikwambo 1 choita magamba matatu ndo zvitakataurirwa izvozvo alright ini question kwautaungobvunza iri zvemagamba hakuweza kuna musha usina magamba handiyo nyaya yedu chaichairi pekuti with or without magamba mukadzi wako uyu unomuda here muri mese here inomuda sei arikugara kumba kwavo asiri kumba kwako inini zviri kutondishupa nekuti mbasha dzake dziri kumba zvese mapoto ake ari kumba zvese izwa zvashaka ukakakirwa utane museweka kuti ibhabanapa unokwanisa kutora bhutsu 1 wozozona wasvika kumba kwenyu kuti ndatakura bhutsu 1 imweyasara nekuti urikuita sei wabva zvisina kunaka anzwa saka zvokuti hembe dziriko bhutsu dziriko chii zviko munhu akuna chiri important kwakuti handi hembe pane bhutsu muridzi webhutsu nehembe unofanira kunge ari kupfeka hembe dzake nemapoto ake achibikira ari pamba pane ndo parobva kwauya mubvunzo pano kuti sei asiri pamba pake asiri kubikira mumba make asiri kupfeka hembe dzake asiri kubikira mapoto ake ini zvikutonesa zvitondishupawo nekutoti zvitozvineseka kuti wai ari kurigara kumba kwake mushakuzo alright makatengesa zvidhina 15,000 makatengesa zvidhina zvake 15,000 makazvitengeserei makatengesa zvidhina zvake 15,000 makazvitengeserei aiwa zvidhina shuwa tiri zvakatengeswa zvina zvatengeswa nani takatopawo munhu aiwa akatengesa zvidhina ndiani isu handina kutengesa zvidhina bambo akatengesa zvidhina ndiani esimbo kwese ndiJohn ndiPeter ndimary ndini zvatopera omunhu achi akatengesa zvidhina bambo ndiani zvidhina zvakatorwa ishe ndiani zvatorwa mambo ndiani ndati nini kano zvidhina zvakatorwa ndiani oraiti ndini ndakatengesa hatikuda uraiti babu zvidhina zvakatorwa ndiani ndini ndakatengesa ndimi handiti makatengeserei zvidhina zvamaya zvidhina ndinawo dzimai wairi aiwa zvidhina wakakanya wari wairi handiti wakakanya wari wairi ari bhati izvai bambo
kana vakanyawari wairi wanga wasi watatu ba wanga wari wairi wakadzi wairi pasina murume aripo ko uyu murume uyu haakuuya achipindira pazvidhina zvavakadzi wairi wabvepi ipapo ndipakwesheya ndavatengesa inini vatengesa inini ndikuda kuzoita nguva yekuvakirwa ndaona mvura yekudira payekunaya ndati chikanyira hangu zvidhina zvangu anditi ndakuda kuvaka mune vakadzi venyu vairi vakadzi venyu vairi vakaita zvidhina zvavo ndizvo vakaita zvidhina zvani zvavo imi mobva yangotora zvidhina zvavo mobva matengesa ndizvo matengesa zvidhina zvisi zvenyu mari yacho makayapa here vandive zvidhina vakaise aiwa mari chakugadzira izwai bambo izwai bambo musazodaro mune hanzvadzi mune vana vasikana wachazoroorwa wakaenda kunofesa this type of treatment yamukupa mukadzi wenyu imimi munonzwa sei? Just imagine munhu uyu ihanzvadzi yenyu yauya kuno kutaura kuti ndo magariro anoita nemukwasha, kana kuti mwana wenyu auya kukutaura kuti baba ndo mararamiro anoita nechii nemukwasha. How do you feel? Unonzwa sei? Zvinorwadza nezi. Nyangwe Bhaibheri chero rinotaura ramunoswera makabata every Sunday. Andi rinotaura do unto others what you want them to do unto you. Saka muri kuenderei kuchechi? Kana musingazivi zvamuri kuendera kuchechi, why waste your time? Uyu bambo kana mati mukadzi ndewenyu munomuda andizvo isu tamungobatsirai zvekuita mai imba yenyu munoziva pairi sumukai imba yenyu munoziva pairi handizi nenzira yekusvikapo munoiziva handizi muchibva panapa mobva mapinda mutsika mobva vaenda kumba kwani kwenyu kwamakadii kwamakaroorwa kwamakazvivakira mukazvitengera mapoto mukazvikanyira zvidhina zvikabiwa mazwa momirira mari yenyu muri pamba pani yenyu mari yenyu yezvidhina yakabiwa iri kubhadharwa muri pamba pani zvekuzi kune vakomana majobheki matatu ari kumba kwenyu zvinogadziriswa, asi zvinogadziriswa muri pai yenyu, hazvigadziriswi muri kumba kwana tezvaraba andizvo ndizvo ere mbwena? Mune wapwerere? Waripo wapwere? Wapwere ndine wana auya aripi ngauye kuno nani tete uripi? Tete uripi? Ipi bambo mwana na mamune mazuri kumwe na tete aya dondo aduda tete uya mire pano tete ari kuuya kune mwana tete uya zvatota zvizere yango isu hatipo kupwanya misha, munozwa kuti tipo kupwanya misha, tiripo kwakuvaka misha kuti misha imire zvakanaka. In the event yekuti vanhu varambana kana kuti basa redu ndiri kuona kuti vanhu varambana kunzwisisana here, because at the end of the day bambo musakangana kuti mune mwana
mune wana namai avo. Saka zvamunoitira mai avo zvakafanana kuti maitira vana vacho. Musazoshamisike wana wakukuvengai. Chavari kukuvengera, vari kuvengera zvamuri kuitira mai vane. Tinoziva kuti vana mai nini wananyachide vanenguva yavanotapira zvekuti unotokanganwa kuti kunze kune zvimwe zvinovava, asi paanozotanga kukuvavira ndipo uchazotanga kutsvagawo zvinotapira kuna mai guru, and by then mama it will be too late. Chitesa ndizvo kana mafunga zvokuti muda wakadzi watatu watritei zvakadii, kana mati muda wakadzi wairi watritei zvakadii. Umwe mukadzi haafani kuoneka kuti mumwe ari kuitirwa zvakati nini handisi kuitirwawo zvakati. It's wrong. Wana wakakurira mumusha menyu wachiziva kuti sina baba nani ngawarapi wachirarama life iyoyo nekuti tiri pamusha pani mai nani. Kana mafunga kuti mai ava hamuchawadi, warambei nenzira yakanaka, hamuwatsvagiri mhosva isipo. Kana muri murume ari muchokwadi munobatsirana matambudziko ari pamudzimai wenyu. Kuti mwana azosvike pazera rakadai pakatanga pasina nhumbu, mukaitsvaga nhumbu iwe namai wacho, ikabata nhumbu ikakura ikaita 9 months uchindoipuruzira iwewe hanzo, ikabara ukatakura mwana iwewe ukati kuna mai wa makorokoto hanzo, kusvikira mwana akakura kusvika papi haya wakutotsvagawo yake nhumbu nemwana wakewo nembawa yakewo. Wochitanga manje kuti iwewe mai akakubereka haaiti kune magamba matatu. Chiri kuti pamwe pacho let's accept masituations atosangana nawo muupenyu. Hakuna munhu anotaura kuti ndakazvarwa kusvika ndife zvinhu zvangu zvakanuna, hakuna zvakadaro. Pane pazvinodii zvinonetsa, asi kana zvichinetsa gadzirisanayi, zvinodii zvinopera. Titezere sachimbunde. Saka sachimbunde zvandikukumbira muchibva panapa, iwe mwana tete muchibva panapa muri unosiya mai avo wapamba pani pamba pauyo zvinhu pachipamba mugarani ukati tisu nondechii iye hapo saka kuti tisu nani izwaipambo yakabva kuchikuru kare kare. Pane chinonzi first person plural handiti ne-first person singular handiti first person singular I handiti first person plural we. Titeza handiti ndati pamba pari kugara ani munoti chii ndini ndogara zvadini zvapera maratidzo ari pane munhu chii. Asi mukati tisu we nani murizve pamba pacho asipo handini ndiri kugara kuchumba. No, it's okay. Mwana taura tisu ari kugara pamba ndiani musoro iyi mama. Yes. Aita kutara mukropara weupenyu wa ndini Jolene Chimbundi. Yes. Pamusoro iyi achita kutaura mama taura kazazi tichibva pano takukwidza iko kanditi nachita kutaura iwo mai vane munde wabhana wano akarima but mari baba atu api kugara iye pamuntu kuti kutaura nyaya ndakachiri Joelin ndati
pamba pamai izvozvi pana baba na mai nini mai mhuri yake. imi imba yamakavaka nemurume uyu iri kugara ani? Hapana, izvozvi usho haripo. Hapana aripo? Iripo here? Iripo. Ndosaka ndati Iripo. imimi endai mopinde mukicheni yenyu. Munzwa mazwere tete, endai mopinde mukicheni yani yenyu. Mopinda kuti mubhedhuru rani renyu. Newana wani wenyu. Baba achava achikuonerai mupi? Asina kicheni yake pamusha ngaawake kicheni yani yake. Asina bedroom pamushaba ngaawake bedroom rani. Pane yeye munde atone msikana. Minde yakadivide wewe. Haina. Mama, wakadziwa hivi. Minde yake. Minde yake ndicho chivano. Minde hii yakamira silipo wakazitoa. Mmoja kuna mkazi anobva kwa unorima minde mkazi. Kana kuya kuchoto mumkazi kuya kobikira pachoto cheumwe mkazi. Banana adongo baya. Akudyiwa nani iyo akarimwa nemkazi. Ndiye na maini. Maini wazvali? Asarire. Pazendo taida kutomutaurira maini niyo taida kutomutaurira ndiyo taida kutaurira maningi. Makatengesa zvidhina 15,000 instead yekuwaka kitchen neflat. Was 15 zvidhina 15 kustende kwarori yotatu kuchaita kumunda tu vatatsvaga stende yedu nemumwe wangu vataita mabricks ekuti saka stende kwarori ichiri kwera iri kunini mabricks ndakazopatita iripo stende kwarori iriko imwe yacho stende iri kwabu kune field yemabanana. Right, imi mishende kune field yemabanana kwabu ndokune musha wenyu ngozikuru hamuchati mawaka chimwe. Hakuna. Mune intention yekudi yekuwaka asi hamusati mawaka. Asi pamakawaka kare pane chii? Pane field yemabanana. Chidzokai ipapo. Imi madzoka warumbopitirwa katende kekuti wambogari kusvika wawakiwa. Let it be. Because kana dai anga ari mukadzi chaiye anga yakanzwawo kuti ndiri mukadzi kubatikana, kuti muridzi weimba mandiri kugara, muridzi wemubedroom maybe nemubhedha wandiri kurarira, izvozvi ari kurara pasi, ari kurara panze newana wani wake. Dai akazvifunga izvozvo, adai akataurira bambo wako kuti bambo itaiwo paroti pani pangu. Asi iyo haisi mhosva yake, imhosva yabambo ari apa. Nokuti bambo awa wakafunga kuita elimination by chii andisi amwana wakafunga kuti ndikakuita sei ndikakueliminate imimi anditi ndochikwanisa kutora mai yavo uye panapa. Asi waona kuzvifungira kuti aiwa ivi nyangwe nhasi dai range dare rimweni pane chinonzi kana marambana munosheya property yamakaita nguva muri chii nese mune mukadzi. Hawana kuzvifunga baba kuti maimboenda civil court mosvika moti ndine imba yangu izvi ndezvangu zvaisheyiwa. Mainini waisara futi wasina chii wasina chii because zvama muri kusheya ndezvenyu zvamakaita nemurume wenyu muri wangani muri tu. Kana murume wenyu aifunga kuti imimi muchatora stende kwarori kana kuti pamuri iye woenda kwarori namainini masheya chii. Asi imimi hamuruzi because ndimi makatanga musha ndiye mune zvinhu zviri pachii pamusha. Ndosandati tete muchibva panapa nemwana iye mwamaenda kumba kwani kwenyu baba wacho vari kukudai nhasi wakatogogodza dho musarambe kuvhura vhurai because manemi mati muri muda wako kana wakumbirawo bota wabikirawo bota nhasi because mese muri tumba tichii hapana wakaaa mese matisi kudii. Saka chinotazisina kuti muhande bota chii story yai nhasi bota kuri kupfeserere kuti kupfeserere nako nhasi
So naibuya makapedzira lini patangatowa majobiki 2014 asikambopi 2014 alini imamusu kido ere babu sabini sala apa nda kutaura chiti kuti shua maringe sematero maitanga aswa padiki hapo pada kuti tionesane nekuti wanhu vakusenza ground inororoka takatanga nawo kuzindi kwazindi kwara nawo kwazindi tabva kwazindi tachiokwa taubva zvakaitwa papo zvese takangozvita tiri 3 hapana chakataka chaitwa nenhingi bana zvakaitwa tingori 3 nemhuri dzedu. Yes. Muri bambo nemadzimai ake mangani 2. Yes. Kana muchiwatrita watrita zvakadii izvo zviri muri kudya mari yemabhanana umwe hadii uyu uri kutaiwa iwe ukaiya mabhanana woyabota zvese zvidzira zvese inini handina chi hapana chi hamusikona kana nemubamba musikona munyimewo yenyu hwani asi chimwe achizvidii achizviwana notobva pamunyima zvese apa muchimira pamberi pangu manje muchininyepera kuti ndinotomuda uyu ndinomuda uyu dai asiri majoki matatu ari pari ndinotomuda ngati let's go back kumunda ikoko bambo inini chandida kunzwa mbuya ndichakufonirai mwamasiya namba yenyu ndichakufonirai maybe in the next week ndoda kuzwa mundifonera muti mambo ndiri kubuda padhoo remba yangu ndabva kuitsvaira bota ndadya handizombuya saka wachimbundi tete please tibatsirei pachii ndo basa renyu chaichira. Yes. Uye hanzvadzi yangu ndine mapachingiti shuwa uyu maiguru muroora wedu patakagara naye kwemakore hatinomboona dambudziko paari. Saka hanzvadzi takamboedza kumboda uyananisi ishuwa wakasiya mumusha kumapokana uku tikamboti zvakatanga unetsa ngauya kumatongo kwavo wagare havo. Saka vauya vakagara udaro takangoona kuti shuwa murume zvikwanga kwakangoti tsvavangosofambidzana kusvikira adzoke futi iko kwabo kwacho ndo pawakazosvika pakudini pakutaurirana mashoko avo iyayayo abva vamboenda kumba kwavo. Saka isusu sehama hatinoona dambudziko baba namaiguru chataishuwa semuvanhu vane wana wakura pane newakwasha taishuwa kuti dai zvinhu zvafamba zvakanaka hanzvadzi yangu izokudzwewo newaroora newazukuru wari panzvimbo imwe chete kana kunana tezvara kuti tinonyara ishuwa kuti mai wavo pawakafa havanokwanisa kudzika baba takanyara isusu takaendawo kubata maoko asi takanyara. Saka nhasi ndinhasi wanatete makatoita ndo basa renyu makatofukidza hapwa wozi hama ngeani ndedu zvamakatoita makatomubatsira isusu zvambai musika sei muchimubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka kuti at the end of the day akomana dai maimboziva so kuzi sekulu so kuti zvinonakidza sei kuzikulu kuzikulu inoratidza ropa rangu kuti vanhu ndinotozvishuwira kuti kobani ndichaitawo sekuru rini handina asi ndini upenyu hwangu ndinoshuwira kuti kobani ndobatawo rini muzukuru wamwe wazukuru otoshaya sekuru kutamba nayo unozoeresa chimbundi unozoeresa chimbundi Uramburi mukomana. sekuza chimbundi mazwaka bambo isusu tikutoshuwirawo kuti unombosvika poti wanakomana waita masters wachimbobireka nechimboita izvi kuti uzotaura komwana vobara kana mukomana kuti chimbobara ndimbotomuzukuru hazviiti asi unomboine chishure chokuti ndimbobatawo anonzi he's my grandson
granddaughter ndomboitawo usekuru hwangu nemuzukuru wangu. Ini bambo muri kurasa chipo chakadaro, musarase chipo chakadaro baba. Kana wazukuru varipo sekuru, tambai nevazukuru. Bambo izvo muchikufamba ndizvo muchikwanisa kushevha, ichasvika nguva yekuti muchakwanisa kutadza kuti shaving machine yakuibudisa paudai muchatadza, motanga kushevhwa. Mosvika futi nguva yekuti bambuka munoshaya neanokusevhai. Mukana mukuita sekuru vanozofanira kushevhai wazukuru, nokana musingawadi munozoshevhwa ndiani? Munozova mandizo zvinonakidza baba. Tamba nevazukuru, tambai nevazukuru, tambai nevana. Izvi zvamuri kuita izvi, zvamuri kuita baba, musadaro. Shuka inotapira baba, asi ukaramba uchiidya chinoitika. Yashuka mombo yafuti nesouth, mombo yashuka moya nesouth. Mukazwa chaiyo kuzi mudumbu mukarwadza zvinozimikisa chii nechi shuga, so tichi solution. Sei musingazimwai shuga badzi? Unazviona bambo? Iwo sachimbunda wanofanira kuziva kuti first cut is the best. First cut is the best. Mazvizwa sachimbunda. Mukazi munozoti dzimungwani mahunya kana azoita sei, asi mufanira kuzoti munhu anotanga kuroora. Nyangwe akafa nhasi akazvikanganwa. Mazvizwa. Saka ite zvanokodzerawo simudzimai wenyu wamakatanga naye. Saka ndatimukesha siya namba dzenyu iwe. Ini kurata siya namba dzenyu. Toda kuzofuna next week. Ndozwa muri pachi maapambai. Asi ndatimuchibva panapa. Mbuya, dzokai kumba kwani? Ari pambuya malebasi. Asi mbuya murume ka. Bambo kukwidza mukadzibasa. Ani mabanana mukutengesa. Mukadzi ndewe hamungachengete mukadzi newakwangu nevana. Ini bambo muri. Panyaya munda ipapa ndopaida kuti maikuru yabatsirwa nekuti mainini wacho pane nyaya mainini ndiye ari kugirebha zvese, saka pada kuti pabatsirwe pana mainini papa. Ndosaka ndati mainini ngawepo, but isusu hatipereri. Munodzika nini pauri? Friday. Takutoti Friday pandikundi kwakuti ndezvandikufambira ndakutosvika pamunda iwo wemabhanana chibva tatosiya tatosiya muridzi wemumabhanana arokuya mabhanana apa takutengesa mabhanana asina mabhanana woenda kudini kosimawo mabhanana kuti azodyewo handizvo. Saka chiendai kumba, imi mendai kumba panduku ya Friday ndichiona munda yemabhanana ndasvika muri kumba kwedu. Handei.